Makadi muri yeZimbabwe kufara kusangana muchirongwa chedu cheDumats Films apo panonzi pa Cross the Border tiri pano pa YouTube. Nhasi tine chirongwa chedu, tine visitor yatinayo. Visitor iyi ndinoshuvira kuti dai maramba munesu mawacha chirongwa ichi. Hama yedu yekuZimbabwe iri kutsvagawo rubatsiro, asi doti mumboteerera nyaya yavo, mufambe navo mbijana mbijana. Ende ndinovimba kuti muri yeZimbabwe sokubatana kwedu vachawana rubatsiro. Nhamba dzavo dzichange dziri padisplay, ndo dzakanyorwa kunzi mhaka. Dzimwe dzakanyorwa kunzi 071 ndedzedu dzeDumats Films. Munogona kuti kana matadza kuvabata munotibata zvakare, tikwanise kunge tichibatsirana pamwe chete. Rambai munesu, uye futi pa next week tichange tichidonedza part 2 yavo sezvo nyaya yavo yakati rebei. Saka ine part 1 nepart 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona ndinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira chitwega ndikurumbidze ndadaiso ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi. Saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari pavatesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold. Tinofara kuva nini pazuva ranhasi tokutambira muchirongwa chedu waCross the Border. Makadini? Tiripo makadiwa. Tiripo. Muri yeZimbabwe ingafara kuziva kuti nhasi tinani pachirongwa? Ndinonzi Makaita Chingwena. Chingwena. Alright. Makaita anobva kupi muZimbabwe? Makaita anobva kuGweru. Ndokwandakaberekerwa. Tingati Makaita akakura sei, munhu akakura mufamily yakaita sei, kuzosvika azouya kuno kudiaspora. Timbodzowo nhoro ndekukura kwenyu kubva muchimudiki tipedze chikoro. Mubvunzo iri tricky because mwana akazvarwa vari matwins namai nababa vavo, tichigara tiri vatatu kumba kwedu. Ndine vakoma madzikoma anasisi, asi takasiyana vana mai pakuti baba vangu vari vebhora, saka mbiri ndofunga pakomana vaifamba vachisiyawo kuti vakasvika kuBulawayo vombosiya vachigara kuti muri kure, nokuti baba vangu mwana mumwe chete una mai wavo, saka nditoriwo nemadzikoma ikoko. So makaenda kuchikoro ikoko kuGweru? Ndakadzidza kuGweru primary zvese nehigh school. Mukapedza form 4 here? Handina kuzosvika pakupedza hangu form 4. Ndatova nepamiri pefirst born yangu. Mune makore mangana? Ndanga ndine 16, 17. And handitozivi baba wefirst born yangu.
kuburikidza kwekuti mavakanganwa kana kuti pane chiitiko chakaitika. Ndiri mwana ndakakura ndiri mumhuri yekuti kana kusina kurwiwa makiseni kana musiwo kunorwiwa, kunotseda kunojambwa makiseni korwiwa manheru, kana ukasarwiwa musiwo kucharwiwa mangwana. So pakukura mutwini wangu aigara kune imwe shop saluni yataiva tinayo. Inini semusikana ndaigara kumba namai vangu nababa vangu. Saka ndapedza ndavawo neshamwari zvokuda kutsvagawo kwokuti uende kusina mhirizhonga, uende kusina noisa. Ndakatanga kutambawo neshamwari dzandaiti panguva yacho taiti cool, kana kuti vakangwara-ngwara vanobvawo kumhuri dziri nani. Pakuvaperekedza kunoonawo shamwari dzavo kana kuti vakomana maboyfriends avaifambidzana navo, ende andisingadi kunzi ndakasipusa kana kunzi uwo ndinosaririra, ndaiendawo. Remember takaenda ndanema mumafriends vamwana ngotaura mazita hazizotauri zvimwe, vana Spiwe anga iri crew tichienda kunana Gweru East uku. Remember vaimwa doro vakomana, panguva iyo hazvishuwa ndandisati ndatanga kumwa doro. Tikaisigwa cream soda, ndo madhezi akwa kune mabreakers nemaskippers vachidhesha, but ini ndakapiwa juice. But pajuice ndakaireka ndamuka mangwana acho makiseni, nyama dzichirwadza. Ndakangodzwa kunzi ndakafenda, vanhu vakandidira mvura. Apa remember wabva kumba uchiti uri kudzoka, wakumuka mangwana achona kuma10 11 kumba hakusi kudzokereka, ndokwehondo kwagara kuri kwehondo, kuuza kuti ndikaenda ndafa. But I did not know what happened. Kana kunzi memory, vanotoziva ndivo vaivapo pachiitiko chaivapo, because ndanda kunzwa kuti aiwa wafenta, saka tatya kuti tikuendese kumba kwenyu because wangu wafenta, tambofunga kuti wafa wangu wasingamuke. Ndandakatota mwiri urwadza. Vasikana vaya shamwari dzangu dzakatozoya masikati, ndakubvunzwa kuti chichaitika. Ndinganga chita nokufarira, zvazodii hatichinyatsoziva, isi tongozva kuti asiya wadirwa mvura ukazomuka. Ndakazoshinga kuti ndidzokere kumba, ndikadzokera kumba. I remember ndakasvika ndikarohwa. Uri kupi? As usual, because mafrustrations embereki nezvawaita, drama randaita zvaipita kusa mashoko anga aindirwadza. I remember ndakasvika ipapo mai vangu vakarwa nababa vangu. Mai vangu vakaenda kuHarare kune mabrothers avo. Mbuya vangu vakabva kumusha kwedu kwaRusapi vakauya kumba vagara. Mbuya vangu menu for some time, because number one I did not know what happened. Ndaingoti zvinhu zvinokungoitika, handina futi munhu mukuru wekugara naye pasi, because the more ndingochida kuopen up zvine zvaitika mai vaingokurova. Sadza uri benzi waita chihure. Ndakatanga kuudzwa kunzi ndiri hure ndine 5 years. Sasa ndambozva kuti chihure dzimwe nguva ndombozvibvunza izvezvi kuti mashoko evanhu vakuru kana tichiudza vana, are we blessing kana tiri kuvakesa? And even mwana kutoti abatwa chibharo, ndobhilivha kuti munhu mubereki kana mamai, you have to understand pain yemwana, because izvoni ndakura ndane 38 years. I'm still traumatized. I'm still mwana uya achichirongoda that acknowledgement yekunzi mwana wangu wakakanganisa kana kuti zvakaitika, let's move on, ngati move on in life. But mulife unozoona kuti even wamunhu mukuru ukungoda ngoprove kuti handisi chinhu, handisi chinhu chamakataura, I'm better. Even pamamistakes andaita mulife ndichitarisisa anga ari ekuda kuprove, because ukaita mwana even pahama uchienda kumariro kana panga pakutoselectwa kunzi ukamira kana nekazeni yako wonzi usamire naye achakufurira, musikanzwa. Ukamira kunoda nobika musatambe naye, anokudzidzisai zvisiri izvo. But handiremembi
ndichiona kana munhu mukuru achiti sorry zvaitika, but gadzirisa ramangwana. Handiremembi kuona munhu mukuru achiti okay, zvazvaitika mwana wangu, mulife unoshuvira kudii vagoku, but zvenge zviri kuda kuti unoda kuprova kuti hausi hure 1 2, hausi kuda kusvibisa zita ravo, uri kudawo kudiwa, uri kuda kugamuchirika. Zvinozova futi semwana musikana anga achikura ndaita mistakes, because ukangozosangana nemunhuwo John wapfuura akati ndinokuda, wakutofunga kuti alright, sezvo ndakaita mimba ndine mwana uyu, John zvaari kuziva kuti ndine mwana, takutogara takutorarama life. Pamwewo vabereki vangu vachandigamuchira, usingazivi kuti kunozviisa futi mune imwe problem. Wosvika wagara woona kuti uko kunana John uko ungorohwa, ende futi haiperi futi shoko rere, because iye John aona kuti kwaari kubva hakuna kwauri kugamuchirika. Iye wangwari angari hope yako, anoita zvaanodawo futi newe, akuita zvaanoda newe, wabva wadzoka wakutanga kuzvishandira. Ndo upenyu hwangu. Number 2, ndakadanana nababa wake. Ndadanana nababa wake mugweri momo, takagara. Ndakasvika kuzvisa kana baba vangu vaiseka, remember vachiti mwana wangu anobva kumaruzeva vachida kuwanikwa mudhorobha kumatepu, iwe uri kubva mumagetsi uchienda kumaploti mugodhi, because I remember vaiva nemugodhi waidhirayiwa. So and that was my first time kudzidzawo kuti kune dhiga udyi, munonotsvaga ndove mopura muchiisa vanoti dota for a certain period, then mozotanga uchidyara uchiisa ndove mukati. Ndakairarama life kudzidza kuti kune mari icho. Ndadzidzira kuHaben Park kwaPfendoko. Ndaane mimba kuti usiye hakuna. Chezvara vangu vanga vakashayikirwa neamwene vangu handambovaona, asi pandakasvika inini ndiri muroora, ivo vanga vachangotorawo mukadzi, of which ungati paiva negrudge pababa wemwana wangu nababa wake, kuti muri kurara pamubhedha wamai vangu, muri kushandisa midziyo yamai vangu, of which kana uri muroora uchisvika pamusha hausviki uchirwisa, unozama kuva glue pari kurwisa nesu. Tate singapindiri, unodza kuti aiwa usadaro baba, usadi. Paunenge uchidhifenda baba, neno ndo pandakatanga kurohwa kuti uri kudhifenda. Ndichikurememba tezvo rangu vachindiona ndakashama, because ndandakarara akabva akadhakwa. Abva akadhakwa iko kakanyepedzera kunge akuda kuzviuraya. Indosangana nevanhu vane dhirama. Asvika kachita kunge ada kuzviuraya, amwa poison, akati ndakufa tezvo rangu akuti munhu akuda ndakutomukawo bedroom. Ndapfeka teneti rangu riya ndichiti ndione, apedza akundizezera zvikanzi ndiri kunyepa. Nditomuti uri kuzviitira atipinde mumba. Ndicharemembe kuti zvakatanga sei, but vakatanga kugwana baba wake zviri zvibhakera. Ini ndakupindira kanchiti semumwe wangu anondida ambozodiya pamwe achazonyara kuti zvichadi. Ndakarohwa. Sezvaro vakutiza vawana mukana vakunozvivharirawo mubedroom mavo, hembe pidigu wakuvara. Kuti ndiende kumba handisati ndabara. Preparation ndandine manepi 3, I remember. Andandasakurira mapotatoes kwaPfendoko. Nomwana kuziva kuti kwenzi kwaniko, asi vanoita nezvezvimapotatoes. Ndainoita ikoko kune vamwe panext door vainzi kwaDhuve. Ndichienda nemudzimai wavo tichienda chinoita mapotatoes zedu. Tese takazvitakura, iye akazobara umwe mwana wake ainzi Sharu. Takaenda musi wandakaona kuti ndakunoda kunobara. Rimwe kwakunana tete vachinasisi vacho vanga vauya kuzobvisirwa maroro, sisi vadiki vakasira baba vemwana wangu. Vanga vauya kuzobvisa maroro, vakauya tikatambawo chiroora zvakanaka, program yavo ikaita. But mangwana acho ndakararamuka ndichirwadziwa. Ndakabvunzwa kunzi ndati handiri kurwadziwa, ndiri kuona ropa. Zvikanzi zviti munhu abva kudya porridge manje isusu tichirwadziwa nemimba hatina kumbodya isu. Nhumbu iri kuvhundutsira. Ndikati okay.
ndashingawo nenowo ndichiti nguva ndakaudza kuti ndikurwadziwa hapana katerera. Remember papa neconductor ainzi Robbie anga ari conductor wepariverside achigarawo kuriverside. Takakura tichimuona kubva tichikwira mataxi tichikura tine salon kuriverside taitomuziva. Kana usina mari ukarasa mari yetransport yekombi waitoziva kuti mukoma Robbie handina yekombi, kana kuti usina mari chaiko usina kupiwa usingadi kufamba waitokumbira aitokubvumidza. Asana naye mukoma Robbie ndikamuudza kuti ndikurwadziwa ende vanhu vaitozviona kozi ndandisagona kumira zvombonyarara. Wonzwa kunge ruda kunoita weti woenda kuchidondo taxi yopfuura. Akamira taxi yaifamba ichimira. Ndine manepi 3 ndandisina cotton ndandisina spirit kwaidiwa cold clamp pamutapa clinic. Ndikurememba ndarwadziwa apa kumba ndandakunyadzisa ndisingadiwi asi mutini wangu anga aripo. Mutini wangu akandimiririra handidi kukepa. Ndandine mapatapata anga akadambuka kusasa. Mutini wangu akaenda kuOkto akavhara saloon akaenda paOkto yanga ichangovhugwa mugweri papo akanotenga bhutsu akanditengera cotton nebhaketi. Chinhu changa sina imari yecold clamp nespirit. Tikaenda kumutapa ndikasvika mutini wangu andiperekedza achiti kwira kombi. Ndikati ndikakwira kombi mimba inozonetsa vanhu, pamwe ndikafamba ndokuti ndisvike ndichikurumidza kubara. Ndakasvika kumutapa kuya tikasvika magetsi aenda kukanzi kutsvagwe makendri kwakusina. Remember kwakuna umwe mai vavo vanga vari positive vane murume wavo. Vakati vachibara vachindoona ndichirwadziwa hapana kana murume akatevera kana tete vakatevera kubariro angu pandiri kunobara vachiti ndiri kunyepa. Ndakaswera mutini wangu andisiya ikoko naye anga achiriwo mudiki asinganzwisisi zvaitomutyisa kuti aone sisi vake vachirwadziwa saizvozvo because patamune makuita kunge munhu wakupenga wakuita zvaunoita. Papa nambuya vainzi mbuya nevanji mbuya vainakidza kuti chero une stress waikanganwa. Kusvika kuti handendona kutsvagira sadza. Vakasvika mai vaiva vanga vari positive vakabva vandipa repa vakati mwana wangu upenyu haugumiri pano, mwana chipo zvawagona kutakura. Vakabva vanti murume wachona akabva udzwa nzi anonditengera kendri vakanditengera spirit. Ndakabva ndaboora mwana wangu musikana. Chibara mwana wangu musikana mangwana achona hapana munhu akauya. Vakazoya masikati vaozofonerwa kunzi munhu abara. Ndopavakauya tinakwira kombi takafamba netsoka kubva kumutapa vanokuziva kusvika mutaundi tikabva tanokwirira kombi yekuenda kuAben Park. Ndichisvika kwaangonzi taifunga kuti uri kutamba, taifunga kuti uri kuseka izvo watotibarira wo ndo mukadzi wawativigira. Zvikapera mwana wangu anga akapiwa zita rekunzi Mutsawasha. Asi pandakati ndabara ndakamirira kuti guvhu remwana ridonhe ndikwanise kufamba. Guvhu remwana richidonha panguva iyo ndaifunga kuti mumwe wangu anenge achiratidza kuchinja, anotsvagirwa basa nasekuru vangu vaishanda kuCity Council uko, ungari mumwe wevanhu vakuru. Vakamutsvagira remacontractor rekuita zvematrenches asi akarisiya basa. Remember imwe friend yangu ainzi Chenai, ndakumuti tete taadzidza teso from primary school, achiti uri kubika handiperekedzwa mumashops. Ndikati murume wangu kana abva kubasa anouya achinzwa nzara. Zvikati murume kubasa anoshandepi? Akusitoseka. Ndikatoti aiwa aenda kubasa akushanda kuCity Council vachigadzira matrenches emapipes emvura. Zvikanzi ndanokuratidza kubasa kuri kumurume wako. Ndikati kureve aiziva kuti ndaifarira zvinonaka kanzi ndinokutengera zvawakuda kumashops. Ndakamuperekedza ndapedza kubika. Ndakasvika papfende paya murume ari busy kutamba music mukoma ari busy kutamba akapfeka worksuit yeCity Council
aripo kubasa hakusi kuendwa. Ipapo ndichitoti fortnight baba vari kunouya vakabata mari hakuna. Ndakasvika ndikarohwa wangu achitsvake ipapo. Ipapo ndopa ndakazviudza kuti aiwa ndakusiya. Kozina ndakazviudza muupenyu hwangu kuti murume anondishungurudza anondirova sezvandaiona mai yangu achiitwa handimbogariri izvozvo. Ndakabva ndikasiya imba iya. Futi ndakatiza handina kuisiya kozi papa asingabviki. Anga ari munhu akuti haumuudzi kuti handichakudi. Ukatoti handichakudi waipiwa mbama. Akati adaurara newe ukati handisi kuda wairohwa futi. Saka waitofanira kuti ungoseka woita mapurani ako wakanyarara wozvionesa kuti wodini. Ndakabva ndafona ndikaudza mutini wangu kuti ina handichakwanisi. Mutini wangu akati aiwa kana neumagariro auri kuita hasi kuita dzoka mumwana wamai. Ndakadzoka ndichitoti baba vangu kana vachida kundiuraya vanondiuraya havo. Asi ndakashamisika ndichisvika vanga vakatsamwa but mutini wangu nepurani yangu akatsvaga handambofera ndanogara nababa vangu. Ndabva mutini wangu akabva avhara saluni kuRiverside because that time Riverside yanga isisina makastoma plus the way yanga ine mbiri neRiverside vanhu vaiziva ndokwaingochegwa ndovanga ari maoutskirts vanhu vachienda nofara. So as time went on yanga isisina that publicity kana kuti mbiri yakawanda. Saka maclients kwakusina takavhara saluni ikabva yapedzisira yave imba yangu ndichigara imomo ndichibetserwa nemamwe mafriends angu vamwe vangatovawo masoja vakanditsvagirawo mafoam rubber ndichigara ndichienda kunoshanda kune twini yangu tichigera musoro. Vanhu vazhinji vaiziva I think mamangu was one of the 2 women mugwero vaigera varume. Mutini wangu was also very business minded. Patakakura hatinambokura tichirerwa unzi unogara. Waiziva kuti kana uchida pedi chairo chairo mangu aikudza kuti geresa mugera mumusoro kana kuti ruka munhu. Kana usina kuzviitira mari ukada kurelax ndezvako. Kana uchiita business taigona roaster fish vokudza kuti endai dishi renyu munotengesa. Kuna naToms kuna naZupco taisvika kwese kwavamoyana tichivatengesera hove dzakarostewa mafrizits. That time mari aipendere taitengesa kusvika kuna naKombai kwesoko taifamba tichitengesa. So ndakakura ndiri munhu aidzidzisiwa kushanda. That one mai yangu hapana munhu aigarira pfungwa nokuti zvezvo ukagara pasi chero even ndiri kuno unotozozviona kuti right ichi handina zvekuita saka ndobika raisi ndakugona kubika mana kwasa kwasa wototengesa kwere kuti hakuna basa. Saka waigara uri munhu uri on your toes. Patakavhara ikoko kugwero ndagara baba emwana vanga vakuuya nomwanasikana wewaregere aigona kuuya kana manheru achiziva kuti makombi anogumira kufamba na8 kusvika kuAbem Park. Ndonguva yaanoti kwanzi ndakazona mwana haana kana chakabata kana chii kana even chibage 1 chawakasiya warima paya nguva yezhizha anga asina nguva yenazvo. Aiti ndavinga mwana kusvika ndakutodefendwa nemafriends angu masoja aiva kuti alright ndonguva yaari kuita inini ndiri pajuti rega ndingokumbira shamwari yangu ndandakurara ndakagadiwa. Vaiti vakamutaimira vosvika vogara vozitengera kana masupacos pai pamashops ka vanenge vachimwa vachimuona achipinda omuti komukwasha une chikwereti kumba kwedu asi wakuyazoshungurudza mwana wamai vedu inguva dzokuzoona mwana kurunza kubuda votomeka sure kuti vakaramba vakandigadha. I think vhiki rese ikatozoona kuti pamba apa pakasoswa pakagadhwa zvisingaiti. Ndakati maronda apera ndakaramba ndichishingira. Mai vangu ndopa vakazoti vari kuda vazukuru vavo vakaenda kuJoni. Ndakaonawo zvakakodzera kuti vana panguva iyoyo vaende kuJoni because that time taikiwira upfu taikiwira shuga zvinhu zvazvakaoma ininiwo neudiki but at least ndandava a little bit mature than my previous mistake. Ndaiita ndichidzidza ndikazviudzwa kuti ndakushandira vana vangu vaviri ava ndakuita life yangu ndakufokasa nekuda kudzokera kuchikoro. Ndakatanga kushanda mutino wangu achindidzidzisa kuti tikangowana bond redu totochinja it's either rand kana pula zvakudhipenda kuti tashanda semusuwo. Kana tine mari yakawanda taitenga pula because taiziva kuti pula hari kurumidzi kungodola. Kana yati shomeke taitenga maranzi
mama wavo vaitumirawo kubva kuJoni panguva yacho, saka taingoona kunge Joni zvinhu zviri easy, zviri simple. Asi mai vangu vakazodecida kutora mutwini wangu nemina wangu last born vakaenda kuJoni, ndakasara ndiri 1. Ndasara ndiri 1 sekuziva vanhu vanenge vachiti zvana chimbotaura kuti vanhu vanenge vachiti uri benzi. Saka inini obvious inini zita rekunzi benzi ndinoriramba because harisi zita rangu. Ndakazviti ndoda kuzviprova kuti I can stand nesaluni iyoyo. Ini ndasingagona hangu zvekuruka mabraids and stuff, mamastyles emusoro. Ndaiziva kugera, ndaiziva kuloka. Mutino wangu anga nemaclients kuFawcett, anga nemaclients kupolice. Vaya vanenge vaenda kuparade vasina kugerwa vaya. Pamwe asina mari tatovhura maaccounts navo kuti police as long iri police tichivaziva taisitosainirana nebhuku redu oya ogerwa. Paanenge akuvahora papa vaiti oya vachitobhadhara mari dzavo. Same applies masecurity companies emugweru anga akuziva kuti vanouya, gadha leta yaivapo, Fawcett yaivapo, vaiziva kuti vanoda kurukwa, vanoda kugadziswa, they are always smart. Taingonyora pera kwemwedzi tainokolekta mari yedu pasina kana noise. So that also empowered me because ndanda kunakirwa kufila that thing nda boss. Vanhu vakamirira kuti saloni ichavharwa. Yaiva padhuze neCentral Police Station neBarners. Ndakanganwa kuti pane this jazz lounge, ndakanganwa kuti chinonzi chi. Tai-maintaina maclients. Vanhu vachiuya vachigerwa, vanhu vachirukwa. Ndipo ndakazosanganawo nababa wemwana wangu. By that time I did not know kuti achava baba wemwana wangu. We did not know. Nokutaura kwake anoti ndaitomugera. Vachitoseka kuti musikana chichi anogera. But takazosangana nekufamba kwenguva mutauni ndichitotandara ndatobvawo kubasa. Ndikaenda nositengerawo zvekuzvifadzawo ndichisocialize navamwe kuUptown. I remember dzia dziri kuma6-7 ndichiona chaiva chimwe chimovie here but chasina volume, handi muclub mune music and then wesakana chimovie uchiona. From there iye anenge aifunga kuti awana vana sisi vanotengesa. I remember ndaida kuonesawo kuti aiwa hatisi vavo, I'm here to sponsor my habits. Oti ndikutengerere drink ati aiwa ndokutengera. Ndomatakira tichitaura nyaya iyeyo ndamutengera akafunga kuti ndikunyepa ndamutengera. Handambotaura naye chiconcentrata nezvandaiita. Iye achimwe achitakamirira friend yake. Achipedza ndobva nditengera. From there I think a conversation taka-exchange manumbers ndakuti ndakuenda kumba. I think dzadza kuma8. Amperekedza ndikakwira taxi. Ndaenda kumba. Then we started talking, chatting, tiri tese. Kusvikawo azoti ina handidi musikana anogara ega. Ndoda kuti ndikuroore. And I took it as a joke because ndanditori neimwe friend yanditofambidzana naye. But iye wandaifambidzana naye, it was more like ndini ndaigara ndichiti I'm not yet ready for marriage, but deep down it's more like ndaita vice versa. Kuti paipa unenge uchida uchadi kuratidza munhu kuti you are ready for commitment, but ndaingoti tiri kufara amen. Uyu manje akauya nechivindi akudza kuti ndoda kutoroora inini, ndimi handikuroora. Ndikafunga kuti majokes kuti ndiani wamotya kumba kwenyu. Ndikati ndinotya sekuru vangu vamwedzi. Vanga ari financial director vakatoshaikavo. I think a year ago, something like that. Ndova ndaitya because he was so strict. And I believe kuti munhu akaona sekuru vangu, munhu aikwanisa kudetecta kuti munhu ari serious kana kuti asi serious. Saka ndaiziva kuti vakasvika vakaguruma munhu. So vangangosvika vakamubvunza nzi chekutanga nombora kuvunza akudzota nevana. Ati zvikanzi akudzoti vangani. Ndataura kuti vaviri. Zvikanzi okay. Saka iwa tinomuda akadaro. Munhu akatoti aenda kutobvisa. Ndakatoona kuti tsvakere kuno kwandiri new first time munhu akutozviendesa kuvanhu vakuru kumba kwedu vatotyiwa kana nababa vangu. Saka marriage yatovapo. Takasvika pakuwanana. Kauti kugara tese tsvakere kuno yabviswa mangwana achona ndakunonorongedzeswa twangu twanga tisingakwane takutogova kuvanhu. Tikatoti tane vana tatovapamba. Sorry. Tatosvika pamba paya, number 1, munhu akandipfimba achiti anonzi Kim Matatu. Aitoseka zita iroro nchiti asi mai vako vaida musikana here. Izvo aitotya zita rake.
because ndijob dai tichiisa pachirungu toti job, saka kana takuisa pachishona motozvipedzesa mega kuti job pachishona chii. Saka aiti anonzi Kim. Pana kusvika papaya kumukobha kuenda kunzwanzi teacher Beni, vamwe vari kutaurawo mazita handirizivi, but I didn't care. Anambovhera akambondiudza kuti aishandirawo pachiuto. Inaiti aita zvekugweja achitsvaga. Ina isina basa nazvo taitei. Inini mwoyo wangu watopererawo kuti ndawana one munhu ari machokozi is 10 years older than me. That time ndine 20 years, ndakazotena 21 tatesa. I was 20 years, ndafara ndawanawo shamwari yangu. Saka vana rombe gweja nagweja taise takugweja. Inini ndiri kusaluni uko ndichihasila babawo nekusaidi vachihasila tikasanganisa 1 rand yangu ne1 rand. Aupenyu hwedu unofamba. Plus nekutaura kwake background ari nherera, we were wounded lions ndingati. Takasangana from past wound kuti tanga tine marwadzo ataiva nawo. So I think that thing connected us because inini I felt kundawanawo munhu akaembo experience zvandakabva kwazviri. Iyewo anga ane zvake, but ndisingazivi hanauziva kuti dzimwe nguva pane umwe munhu iwewe inini ndandiri connected, emotionally invested. Iye anga achiri pamaronda asati apora. Pakazoporawo zvinhu zvabva zvachinja because uye aida chipatara. Inini ndandiriwo emotionally damaged, ndaifeeda from that pain yekubetserana ndichiona tichiita, but hanauziva kuti munhu angari ndingamudescribe sei kuti a narcissist munhu ari insecure futi. Why ndichidaro? Because ndine saloon. I remember my wish was taking myself back to school and reopening another saloon. And ndanatowa padhuze. Ndichitoti zvimarandi pakatanga kuti bhakosi kubhena mari paya 100 rand. I remember ndatumirwa mari kabhena ndikatombojoina zvimwe zvimaproject zvekuvaka dzimba. Ndichitoti nditozviona ndatova nemba. Mai vangu vachindiona nevana vangu, they will be proud of me. But unfortunately takaenda kune zvimaproject zvimapyramid scheme zvanga zvisina musoro. Ndaiti ndikatenga chingwa mukomo, kwete kuti uda kumuti ndine mari kana kuti ndaita zvinonzi vakadzi vanoganza zvekuti ndatenga ndiri kutenga, because iye aingobuda achiita zvaari kuita. He was not telling me what he was doing. Aita akabuda oyawo nezvaanowazvo tichibetserana. But inini ndaiti kana ndikautenga lesei chingwa kana kuti usavi, ndiri kuda kuratidza mwangu kuti I'm there to help. You understand? Tikubetserana tukuenda. But iye aizvitora kunge insult. Because waigona kuti wasvika pepa kudza kuti ina ndisi kuda kuti ushande vharisa salon. How? Why? Because inini ndakakudza kuti handigoni kugara. Ndambokuriswa tichinzi munogara kuti housewife. That's not in me. Otherwise hazvitofambi. Okudza kuti no. Saka izvozvo watova nechingwa chako ichi uda kuti kwanzi ye ndinochengetwa nemukadzi. Aichinja chinhu chauri kuzvisa in a good manner. Chaishandurudzwa kuita chimwe chinhu. Of first, my friends angu aigona kundiudza kuti iwe you are being abused. Munhu uyu ari kuda kukuita kuti confidence yako ipere. Of which akayadzozoperawo zveshuwa. Kufamba kuenda kusaluni munhu akakumhoresa, because kana inini ndiri mutwini anambokura ndichitamba nevanhukadzi. Shamwari dzangu dzaiva bhora ndichitamba soka mumafesi. Iwe ngweru chaiva ndichitondona kudhara ndaitombofunga kuti compliment kakunzi tsano. Tsano maka. I don't take compliment because even kana naro ndaitoudza mukadzi kuti handigwi newe. Ndinotoda tsano yekuti vakatondipa mbama kaikarira ndinondoretaliata. Maisisi vachambotanga vambosumudza zvimaoko nechi. But that time I created that wall yekuona kuti maybe if I'm considered tough, if I'm considered friendly, you know, I'm considered strong, ndokuti vanhu vandirespect. Because ndaiona unge vese vakadzi vairohwa ndichiona mufamily kushungudzwa kwanaita, it was making me vulnerable. So I wanted to put that masculinity
face, but deep down I was lonely. Ndaida a friend, ndaida munhu anondida. I needed kwandaiti a home. Maona. So now murume wangu uyu andiunza mujoni yaita kuti zivane takagara tiri tese achingonetsa kuti I want you to close the salon. Ndairamba ende salon yaidwa nevanhu vakawanda. Aipedzera achifonera mai vangu kuno kujoni, achifonera baba vangu pakati peusiku kuita kunge varamu, kusvika baba vangu azomudza kuti handisi muramu wako, because aigona kuti akangofona kuti tiri kuuya ikokoko whether 12 o'clock or 2 o'clock midnight zvake zvaitanga usiku, aigona musina kurwa musina kuda kungokudza kuti ndini handisi kuda mukadzi anoshanda. I can handle my wife. Mama wangu akandiudza kuti terera chi murume, kana nhasi mutino wangu anondiudza kuti you are very stupid. Not but pana ndisingatereri ndainzi ndiri stupid, pandazofunga kuterera ndazoterera zviri stupid chaizvo dai ndakangoramba ndine that stubbornness yandaiva nayo to follow my instincts when they tell me, but nenyaya yekuda kufadza yekuda kunzi I'm part of family, but unfortunately even 30 years down the line I still cannot be part of family, of which now ndazozviudza kuti I have to live at least for my children. Ndakuraramirawo mwana wangu kuti aione a better life. I've tried and mwana asina kumboenda kuchikoro. Until now he's one of the best, he's best Zulu student. Akazoswa pabhezari pachikoro paari kudzidza paAfrica College, akanzi anobhadhara mari yake yave shoma. But ukaona kuricha chikwereti ichocho chakusvika 1.5 ka vamwe vachibhadhara ma800 chakadaro vakava, iwo pamari shoma hauna. Ndichiita mapeace job, ndichiita mastay in, ndichiita macleaning service angu for vanhu, but at least mwana wangu andita ndive proud, because kuuya kutoona kuti neno ndakuisa mwana wangu emotionally ndakumudamager, mentally ndakumudamager, because the more you are trying to work and uri pasituation yekuti wega iwe semunhu mukuru uri kunyatsoona kuti you are suffocating, number one, I will never be a coward. I will never kill myself, because nditori nechidadiso chokuziva kuti mwana wangu will be a better man tomorrow. Ane respect, habi, no matter what, anotoziva kuti mama zvinhu zvichaita mushi, mama zvinhu zvichaita bo, no matter how hard mwana wangu anoramba aneni. Zvinongozondirwadza kuti kana uchiudzawo baba, iyo zvinoti nguva yekuChristmas vamwe varume vari busy nestress yekukweshana musoro kuti bhutsu yadhura, hembe yadhura, chikafu, vana vari kuda kuenda kuholiday, but iye since mwana ezvino ane 13 years ndiri ikoko kugweru ikokoko takasiyana, ndikanozvisa kumajambanja kune kuploti yababa vangu kusina magesi, kusina chimwana ajaira gwenya, ajaira kuona DSTV ari papo, but hapana dhera ndakanzwa unzi ndokumbirawo mwana wangu auye kuholiday kana weekend. Hapana, zuva one baba wangu was the role model and still is the figure. Vachimutora achienda kubhora, unfortunately hazvakaramba kupinda zvebhora asi sports person mwana wangu, but vaenda naye vachikocha naMSU and stuff. Mwana wangu anga aripo, mamedals asekuru vake anawo, but he's never, instead pandakambotsamwa ndakanomusiyira mwana moza kuti akaenda kwanzi kuneanda police station inova iri under Koba 14 kwamunenge uchinearest police station. Akati apekutanga ndakamusiyira mwana zvikanzi ndadhampa mwana, anditi ndakafonerwa nemapurisa zvikanzi uya. Akaenda kuCentral police station mutown A, because that time ndandaenda kumba kwefriend yangu kumaflats ndatiza ndarowa ndikasiya mwana. Akati kwanzi ndadhampa mwana. Mapurisa ndakafonerwa, I remember ndichifonerwa nemwe constable wechikadzi zvikanzi uya kuno kuwadhampa mwana uye kuCentral police station. I remember ndichimupindura mukadzi ndikati handipo ndiri kubulawayo. Kubulawayo nanhasi kana ndikuzive sanambokusvika kubulawayo. Ndikati ndiri kubulawayo, ndaperekedza shamwari dzangu ende mwana iye hana kumudhampa, ndamusiya nababa wake. Zvikanzi no mutemo wenyika unoti mwana anogara nani nababa namai vake kusvika 18 years. Kana kune problem imi nguva yemutore mwana. Ndakasvika mwana akapfekedzwa pampa
back to front yakasandikirwa because baba vangu asingagoni ndasingavhumidzi kuchinja nepi pampa padhuze nababa mwana aisema kana uchida kuchinja mwana whether wamuchinja wabedroom yaripo kana nganga achida kudya achadya kuchinja mwana wake chaiko anga asingadi padhuze mwana I remember asisamwe mukaka ara I don't know what had happened kuchipatara kanzi no ngatichakumisa panani because anga asamwe mukaka nani ndisingaizivi because handisati ndamboyamwisa mwana mukaka yomugaba so maybe it was pakubika kwangu less or it was too much because mwana anoita diarrhea kana waubika zvisiri zvuma measurements asiri correct aita diarrhea mwana zvikanzi ndindarwarisa mwana Claybank Hospital chai private hospital yaitwa ndiziva nezita vapedza vaundiudza kuti madinguva newardrobe nestove mutongogara kuno because in a month ndaigara ndiri muhospital like 3 times ndasingazivi kuti munhu unogona kuva asthmatic wakazvarwa usina asthma vaiti acute asthmatic because of depression emurazi yaigara yakayakumba ndaiti ndikadona pasi instead yekuti munhu aone kuti ndiri sei kana kuti am I okay aiudza kuti kundinyadzisa aipa vanhu veemurazi ma-EMT aya mari yeidhora yekuti kana amuka mumudzoti aikumba ndaiti ndichimuka ndaiswa ECG pacemaker vanoti chekuona pace because I'm left-handed so my pulse inorovera pasi so they had to do ECG ndoklipwa kuona kuti how am I breathing anga asingauyi ndaiti ndichimuka pepa yava kunzwanzwa kufila beta waugara pawaiting side muClaybank ndobva ndakumbira kuti ndichienda I remember every time kachinhu zvaitika mumanheru ndofamba kubva kuClaybank netsoka kupfuura General Hospital vanoziva pane chimukoto so chaigara chiponderwa vanhu tapfuura roundabout yeClaybank unofamba netsoka hauna mari yekombi yekukwira taxi yekukwira kombi hauna mari yetaxi futi unengori nedhora rekubva kutown kusvika kumukobha ifamba uchinamata kuti mwari ndokumbira kuti ndikangopfuura at least roundabout ndokutendai wapfuura roundabout kuti mwari ndikaona ndasvika paGeneral Hospital ndapfuura chimukoto ichi mbavha dzinondibata ndokutendai wopfuura ukaona ndapfuura papolice camp paroundabout panobatwa futi vanhu nekupondwa vanhu vanokwanisa pagorisi those are the dangerous places kana ufamba netsoka manheru apa ndiri mukadzi ndokutendai ndaiti ndikaona malights noti mwari tasvika ndaikwira kombi manheru aperi makombi emukobha ndokwira 14:10 ndaigona kusvika mwana asina kupfekedzwa kana masocks zimungu ari kuchema kana kuti atengerwa maheu aiziva kuti mwana anga asingawirani nemaheu aya emhunga emillet ebrown saka ndaimuti tengai white but iye aikutengera the opposite of which aimuitisa futi diarrhea mwana angodurura ndairohwa ndaizvitarisa zvichibvunza kuti ndiri mukadzi here but kuti ndibve handiti uko ndiri benzi saka I have to shinga because ndandazviudza kuti imba iyi is my last bus stop ndandazviudza kuti imba iyi handisi kuzoita anything handinambomhanyira kuita mimba I think we stayed for 2 years and those 2 years were fine ndisingazivi kuti murume wangu musoja ndisingazivi kuti murume wangu anonzi Jobbo ndaiziva kuti ndina Kimi kana ticha Bernard ndaiziva kuti tinoloja ndasingazivi kuti imba istand yedu 2 rooms yanga iripo ndasingazivi zvese izvozvo was secrets to him hama ndandisati ndadzisiva ndakazviintroduca ndega ndichiti tibatanidze ukama iye aiziva dzangu so from those incidents tine mwana takasvika ndadzokera kumba murume ari kuita zvaarita ndabvunza kuti ko sei mwana wamutsvagira maheu aunoziva kuti achamurwarisa futi taenda kuchipatara unenge wakundituka ukundinyadzisa pano anga asingabvunzini kuti mwana ari sei muchipatara aibvunza manesi aitomupindura rafu kuti ukubvunza isusu tongoya pamashift tichipa mwana whatever medication that is needed kana kuchinja drip why don't you ask mai vemwana ndaisiya chikafu ndaivigirwa nababa vangu ndovaiuya nechikafu vachindivigira hembe nane friend yangu ainzi Phoebe namama wake Masiya Metulage
nevamwe vakawanda mwenda kutokanganwa mazita vaiuya. Phoebe anga ari slender saka maskets hatipfekirani kana matrauser hatipfekirani. Ndaivigirwa matopu ndomonera zambia otora hembe unondiwachira. Chinhu chandanda kungochinja itopu kusvika ndibude ndine mwana. Shamwari dzake dzakatanga kundipfimba dzemurume wangu. Pane vamwe ainzi mhofu vamwe hachichazotauri cause kumberi pane zvimwe zvichazoitika kumatare. Vaiuya vachindipfimba ndomubvunza kuti motamba sei neshamwari dzako cause bamukuru vadai cause pekutanga kahongotauri mukoma kuti ninge ari kundipfimba. Munhu anokufimba kauchimuramba muri mega uko behind the scenes kuti abamukuru achi ende chaindinakidza chachona vaindipfimba zidumbu riri uku hauna kana shepu kana chii unotoshaya kuti apa madhezi achona ndanda kurukwa neshinda yemasaga ndaizviruka mabhazi neshinda yemasaga cause kumukoba 14 ndanda kuziva kunzi ndanda kuzikanwa vanga undipasitari kuti hanzi maikumbirai cause ndaikumbira vanoruka kuti ndokumbirawo kurukwa. Saka ava vakadzi vaifambidzana nemurume wangu apa ndaivati vana tete kuti muvakidzana unovati makadii tete because wakavasvika vachinzi mukoma vachitana mukoma sisi chichi but nerweseri vari kutamba vese. Mukadzi wemusoja unoruka neshinda yemasaga vamwe vane maaccounts ende for sure tatinawo maaccounts emaedgars but ndasingatori hembe dzaitorwa dzaiva dzemurume wangu. Ini ndaiona hembe musi wekrismasi semwana wediki ndopandaitengegwa hembe otherwise pamwe pesapa zvemukati kupfeka chichi ndaitengerwa nababa vangu kana namai vangu. Zvaibva kana kujoni family planning periods raitengwa nababa vangu. Baba vangu vase munhu wekuti unomukumbira kuti ndokumbirawo mari anokubvunzwa kuti ndei dedi ndezvechisikani kana ndezvevakadzi akuti ndoda kuziva ndezvei dedi ndoda chakati vaitora vachinotenga asi murume unai. But ndakaramba ndirimo ndichingozvibvunza kuti ndikasiya apa ndonzi ndiri benzi but at the same time uzvibvunza kuti chawatadza chii. It's only unfortunate kusangana nevanhu but vari wrong kana kuti amen ndingati chii but it's so unfortunate. Ndakaramba ndichishinga vaya mhofu vaya vachipfimba ndakapedza ndamuudza ndikati iwe bamukuru ava pauri kundituma iwo kuti ndiende ndinosonesa hembe idzi bamukuru vari kuti zvakati nezvakati sorry vari kuti zvakati nezvakati. Aitondiudza kuti ndinopenga kana kuti ndini ndavavinga. Ndomubvunza kuti ndovavinga sei ndine pamiri ndovavinga sei ndakadaiso ndairohwa kolapsa uko womutswa futi yofonerwa emurazi weya yokutora yoenda wanzi udzoke dhora rere same order ndodzokera futi yange yatongova chijairira. Ndasvika pakuneta kuti aiwa uyu munhu ndakumuzamira plan hakuna kwandisina kwamagaya ndikaenda. I remember ndakabuda mutv iwo marepeat vadezoti atine wistek aenda kuwanzwa vamwe vachiti kune munana pamwe ndikati pamwe imhepowo dzekwedu dzisingadiwo kuona chakanaka ndikaende ndokuphd and that time yadha yanga yachangopinda. Ndakasvika zveshuwa kaenda kuyadha munhu asi kuziva ndatora mari yemagetsi because that time ndopanga pakupinda mamita magetsi so tasina chikwere tada kupedzisa that last. Ndajoina mumwe wakadzi ndikandononamatirwawo cause mumwe ari kutiwo minana wakaitika kwake akati uchata nemurume wake pamweni ndikaendawo kuyadha uko madhimoni anobva tasvika tabhadhara mari ndaenda kuharare kuya kunonamatirwa. Ndakaropafadzwa hangu but ungati mamwe madhimoni anga asara pakati pekwekwe negweru. Ndaenda ndanamata ndaine madhiski angu nemastika ndanamatira ndichinamata tiri mweya zvetiriko mukoma tv yakati yopinda kandoya ndaifarira chanel tichiona ndaziva here kuti ndichabuda zvekumhanya ari ndichionekwa kanzi waenda kunondisambfuwira mai vangu vafonerwa mwana wenyu ndaona nezvinhu zvakaisigwa kuita kunge kunopiwa zvihariyo angangori mastika hanzi ndikumuisa mupfuwira. Ndakarohwa pedu handizviregi. Ndakambozvibvunza kuti kunamata Mwari kana muripo madii kungodayirawo kuti aiwa ndanichinamata. Ndakarega ndakaudzwa mashoko hama ndikarega ndikati okay uko handichaendi kuyadha mapostori
musoro kuita solar panel wakamira kumborara kuya uchiziva kuti munhu anoya Thursday Friday saka Monday Tuesday ukangonzi kune kunamatiwa ndonombonovatira ndiriko mukaka dai kwakurumwa tipa mwendakasimba takakora modirwa wotenga sterilized milk modirwa ugate rose ndakambodirwa asi zvakaramba ndichizamira kushingira imba yangu. Shamwari yake akazoya best friend tatine animona mascreen bar ekuti kavhara do unovhara ine screen bar iya. Kana murume wangu aripo vanhu aitozviziva kumba ndasingabvumidzi kumurisa next door neighbor ende kwava pane mutemo wekuti kana mutsvairo kana tsono haipiwe zvichireva kuti next door neighbor akashayiwa upfuku akandikumbira handifanirwi kumupa but semunhu ka zvinonetsa bcause iye aiwirirana nevavakidzani ini zvozoita kunge ndini ndaane problem. Iye kana aripo vakati ndokumbirawo drink aiburitsa unovatengera aizvidaidzanzi bhozida rine sauti onozvitengera uko ovapa. Inini kana ndakukumbirwa saka inini ndakavaudza kuti kana vachida something akakumbira hupfu ndiripo paipai ndaimupa ndomuudza kuti asi kana mukoma varipo musadi musauya. Same applies nebusiness. Ndakambomira ndikasiya vanhu vanga vachishanda. Vanhu vaiva vaiziva kuti vachangondipa mari pamaSaturdays kana ndapinda mutown. Asi still haana kusiva satisfied naso because ndanda kufamba ndakutengesa masoseji angu andaihodha kunana kuwala. Ndandisina fridge panguva yayo ndaikumbira panext door wandisina masoseji aya ndofamba chimatengesa raundi ndandakuitawana namama because line redu nevanhu vechikuru asi unfortunately vari single. Saka iye ndaigona kumubvunza kuti tichachata rini aikudza kuti handichati because line rese rakazara shirikadzi ndofunga ndinoona kuti ndikachata newe ndatofa imba yako because kubva kwekutangira kwekukobva 1410 vanoziva 1410 chitanga ichisvika kuzasi ngori chembere dzega masingumata zvakazonopedzisira dzimba dzimwe dzakangosara dzisina kupera kuextendwa. Saka aikudza kuti shamari ndikangochata newewe ndatofa sezvidhara zvese zvagara zviripo saka napedza ndichingosiya chikoti amai zvichachinja. Shamwari yake ichiuya yaitika yaikamutora amapfumo yakanetsa aiwe yakatora bhururu wake oenda pa14 paya pamashops aisara otevera amene kuti anosiya mutengesa doro oti ndikudzoka kana kuti aidi. Ini paipa ndakakochekera ndandisingaloki because kazhinji aisiya makey maspekisi so ndandisingaloki ndaikochekera ndovhara door. Saka semunhu unongori mumba mako unozvipindira mubedroom mako wozvivhara you can relax yourself anyhow because unoziva kuti hapana munhu anoti opinda from kitchen onanga mubedroom oraiti chiro akasvika oraiti toti avhura screen angona kudaidzira pamwe ari pakitchen kana panze but iye mapfuma aitovhura sababa emba ovhura kupinda mukitchen ovhura mubedroom akanyarara anombozondiwana ndakazvivhara nezambia ndakatorelaxa zvangu mumba kwaitopisa apa mimba iri uko otomira ototi maini muri sei unoziva kuti nemanakiro wakaita oshati munhu ari right kana kuti nditi ngotanga kuti bvuka wani kuna baba vemwana ndaiti because mapfuma anga akangoita kunge mwari kune murume wangu. Christmas ndokwaenda remember tichienda kuti tadanowana nasekuru wangu kuSouth Downs takaenda fridge sekuru wangu atotsvaga vatovhunzwa kuti anofarira doro ripi vamutengera vatengawo ravo moza kuti sekuru wangu akasara ari 1 bhururu avafonera kuti huya akaenda kumba kwavo kwedu chaiko tega pasina kuti wakokewa vaingoziva kuti Christmas morara mabika zvinonaka masalads magadzirira everything. Ndaisara ndiri ini aitozondibetsera kudya vazukuru vanenge vachitobva kwavari kubva vatoti mbuya tatu tipfure chikuonai kana vana vanenge vachitamba toita kuvadaidza kuti yautore masikoni yautorewo because wabika zvinhu zvakawanda uchiti ndiri kufara neumwe asi iye ainofara kumba kwabhururu wake Christmas. Handina Christmas kusvika iye zvino yandakafara nemurume wangu handina. Aingokudza kuti ndiri kumhanyira mapfumo ndiri kumhanyira mapfumo apinda mutown ende mapfumo chinondirwadza ndechekuti mapfumo anga ane relationship nemudzimai wake wawakasiyana naye but pavana vavo vainga nekakurira agreement yekuti kana ndiri pamaoff ano achitorawo mwana wake handiti ospenda time onomudzosera kumba kwavo asi wake asati angambomutora
musi wandakamuforce tataura paweekend mwana wangu I can't remember kuti anga ari grade 1 but anga achiri mudiki and then akaita girlfriend and of which ndaingonzwa but ndasina basa nazvo. Mwana akasvika girlfriend akamuudza kuti I cannot spend the weekend nemwana wako. Akatora mwana wangu akanomendesa kwana bamukuru wangu kusenga just because girlfriend. Mwana aenda uko kwana maiguru kwanga because maiguru anga sina vajera. Maiguru is a person are quiet. Even neno personally, you know that when you used to talking kuti zvakadi kumba chichichi and then wasangana nemunhu avadadi no handifodi kutaura zvinhu zvakashata. Munhu angori quiet naturally yokuti mungangomoresana muriseka zvinogona kutongopera ipapo kana usina kutsvaga maconversation. Ukati kuri sei kubasa madyara muriwo zvadini zvikatopera conversation iyoyo hakuna kumwe kwainoenda. Mwana chaiye akatadza kutaura akazviitira weti. Hembe dzakazviitira weti dzakadzoka dzakadaro dzakaiswa mupaper bag dzakasunga so. Obvunza mwana iwe hauiti weti wawatike mwe mama I didn't know how to talk. Ndasingambozi ndotanga kutaura sei. Mwana akadzoka zvakadaro no chingwa no lollipop no drink. Ndaubvunza kuti ko mamuripi ndatiri kusenga. Okay ko amunozospenda time mama daddy vanga vane vamwe mama ivavo vakati no of which angasi mama yokutanga. I think since I left quite according to my knowledge zingadi kunyepa quite vakadzi 5 of which pa 5 toti 4 vanga vachipfuura then mwaso quite 6 2 ndo vanga risas 1 akatozobvawo ashungurudzwa anzi ipapo ndainzi ndini tete. Pane imwe foto yedu so yandinaye takabatana aidzi ava ndikuona kukundwa nemwana mudiki ava ndotete vako. Azoseka muzukuru wangu akufanira anzi mbuya koma atete futi tete sei anzi ava ndo mai ashi nyakuvaka imba iyi. Mari yangu inini yaifanira kundiroora chazvakanotora loan kuCabs achida kurora. I remember it was 15,000 anchazenge ri bond rewo US yanga ri 15,000 yanga akwereta but that time I think it was kumabond because that time I remember nchita nharo naye kuti ukuda kutora mama vari Joni Tsano vari Joni maina vari Joni to and fro. By the time atichagara tichitivhura muromo mari yatopera saka there was no purpose yekuti vanhu vauye. Since ndakuziva kuti imba ndeyedu ndakatongoona tichirongedza ndichipeka bhegi rechisoja ndaigara ndichiriona but ndaiudzwa kuti ndiraba mukuru vangu ndo vaiva musoja iye I don't know why aingorega zvinhu zvake zvanga zvine nhema mukati. Pakazonzi izvo iye anga ari panoiti chi pamasoja ekuti kana munhu kakwara uri pabasa unopiwa period I think leave here yekubreak. Anga ane metal plate akaiswa metal plate pagumbo so he was not unable kupfeka uniform. Anga kupfeka formal every time. So now ndopo ndakatanga kuziva kuti akufanira kudzokera kubasa. Wakunzi bhegi rari yadzikisa ka tarisa mapanangwa yaya kuti ari in order chakati nechakati bvisa noti chani nzi ndikuenda kubasa kupi kuchisoja 2.5 years muka usingazivi kuti murume musoja uchiti ndina gweja wangu tiri kutambura tiri tese usingazivi wapedza ipapo uchicleanawo nerimwe renguva ndakabva ndaona bepa akatinzi chi proof of sale. It's not written title deed but yekuratidza kuti imba ndeyako what property deed or proof of sale whatever anyorwa. Ndakati ndaona bepa iroro ndakascreenshot because yanganyorwa city council what ndikana sekuru atumira sekuru wangu ndikati sekuru I'm seeing this paper and then nezita remurume wangu what is this chikanzi zvoreva kuti imba yamuri kugara imba yani yake ende ndopanga kutaura zvekunobvisa chichi nechimari loan yaatora kuCabs. Ndikaona muti rega ndimuratidza kuti ndiri mwana mudiki but ndine brain. Garden yaiva iri kuseri vanhu vachirima kuseri uko ndaitika ndiyai kwazvo kwalandlord because mai vainzi vakapiwa space kofora kuita
Mungakudza maproject anoenda kuita madanho ekuratidza kuti ndaamai imba ndedu baba chiregaika izvi zvemaroro asingakwani ai timbotanga kuvaka at least maparents achaona kuti tiri kuita zvine musoro tikaisa maloja because for me that time it was making sense because hausi kuuya samarwei kana vari kupfuurira not sense magold digger wauya kuzoti ndikuisa maroots ndikati tivake. I remember kuchifonerwa bamukuru. That's the first time yandakava nenhamba dzabamukuru brother yake. He was a police, very good man. Never vakaneta. Ndofunga pamwe akatondiona anoti azoshuwa munhu asarenda ukaona munhu adai. Because vakambozama kutita dare. Ida kuti ukakumbira womboti counselor and stuff. Since now he's been married, he's never like vanhu vagara muwanana. Bamukuru vakaudzwa nzi one mukadzi wandinaye ipfambi hasi kuda kuroorwa izvi ndikumudza kutaura zvake. Bamukuru akati no pafoni hapatauriki regai ndiuye ende for sure vakabva kuBedbridge that time vakauya Bedbridge vachisvika ndafarawo kuti bamukuru aya vazama kutaura nesu ndikakudza kuti takasiyiwa ini nabamukuru takagara hapana meeting yakamboitika kahle takasiyiwa tiri 2 and iwo wazogadzirisa imba yangu izve kwako here wasiya you understand. Bamukuru ndikagara navo ndikati no ini hazvi kuti ndikuramba onei mari yatora 1 ishoma and 2 hapana chinorwadza loan kuti waiburitsa pasina chinhu chiri kudzoka but tikaitanga kuvaka imba because nguva yese ndasingambozivi kuti imba yedu otherwise zvimasense 2 cents kana ndingadai takatanga kudzara kutoti simenti 1 chidhina 1 muchisa paside. Bamukuru vakaona kuti to make sense kana no nichataura naye vakataura naye but murume wangu zvandiri kutaura kuti munhu yane that narcissistic sadistic behavior haadi kuti ukafunga chine musoro chonzi newo anofila like wamudzikisira wamubilitwa pasi so it has to change. Your idea has to become and you have to and I did not mind azoya futhi azinomboita kana 2 weeks azo munomboziva here maashi ndazofunga kakuti ti extend imba obva watofarawo kuti ongenewo ridofo wati hazvoshodhiti haamona zano renyu kandiro riri right ndikaudza ndakagara nemari handifungi kuti ndichabata mari stereki kana ndichiti at one go yekuti unoipiwa yese kana kuti let's say example once 200,000 uchichengeta uchinzwa nzara ugotadza kubvisa mari handamboziva kuti ndine discipline yakadaro because that time kaunongu uchizviti uri mwana but ndakava nediscipline yekuda kuprova kuti I can. I remember agona kuuya achitora mari oti basa hakuna chikafu chinonaka ndikuda matinned fish ndikuda this agotenga ini ndichidya machanks nematemba tichidya munjonjo iye achidya zvinonaka you understand but ndasingambobvunzi kuti why iwewe I remember ndichienda Christmas vamwe Dr. Chuma tinidzo Christmas she was more of my mom even until now. Foni yangu ndofunga ndo yakarasika ndo ndaitokomiketa noti shinga mwana wangu ndandakupenga kuti mukandibata so ndotojamuka kuti munge ndaba maigona kushaya kuti asi pane chavambononga here amai avo or something like that. I was a person angave nefear because ndandisingavumidzi kugara pasi vanese kumukobva futi vanoziva kana ndiri mugarden ndaigona kubva na6 o'clock 7 o'clock manero because ndikangogara kana ndikagara izvezvi dziri late unogona kubuditswa mablankets onzi wacha blanket risina kusviba apa ndiwo mukadzi uri kuzvizivira kuti ndichawacha musi wakati kana kuti my chores angu ndinoita so waitonzi wakagara hauna zvekuita wacha indatengerwa mazowe asi vamwe vese vaiwana so life yabva yazooma pakuti takasiyana ine ndini ndakabva. I was ready to leave zvitina zvese. I was ready to start my life afresh kuti zvinhu zviendeke but after a year and a half ndakuti aiwa I'm getting myself on my feet ndichishanda ndakawanirwa contractor job kungi I still remember the JTP or JC something. We were part of my cleaners ku golf course yeku Lundi Park pakauya last show yana mtuku tichicleana tichiseva doing all those kinds ndichifara kuti I'm doing my things. Mwana wangu akuenda kuchikoro munhu akadzoka kanzi no mukadzi wangu ngatidzokerane
tive efamily, tive vanhu vamwe. Ndikati mwoyo wangu, vana vangu, efamily is we than kuti ungoramba uchingoenda uchingoisa mitupo nemasenema akasiyana. Let me stay with my man. Handina kuziva kuti munhu akuda kuretire. Amene anzi vanhu vanenge achiti ndenge ndine bed record. I don't know, ndivo vanoziva vanhu vekuarmy kana vakuretire kuti what bed record. But I came back, ndikadzoka. Ndadzokerana nemurume wangu. Apa uchangobhadhara rent zvikanzi kuJoni mai vati vandiwanira basa kunoko. Only to my surprise kuti zvese zvanga zvarongwa, there was nothing like that. In fact, vanhu vaiwirirana ambuya washe nemukwasha vangapedzisira vaburana, of which isusu tisita tave backlash yacho. Uyu ari kuda kubhuwa, uyu anofanira kubhuwa isusu. Uyu tiri kumuudza kuti kuno kuJoni hakusweda. That was takauya kuno 2019 naOctober. Ndobva takauya. Mari yekudzokeresa kumusha hauna. Passport is still valid, of which zvaitonakidza zvaitori nani because kana uchifamba wanga usina fee yatave nayo yezvino. Waiziva kuti unofamba uchimaketa, but kuti uchidzokera mari yekudzokesa hapana ari kukupa. Iwo hausisina kana senti. Ugwena mai ndinya kutumbura. Saka wapanhu pekuti hauchazivi, Joni yacho hauizivi, kana kuti tuckshop iri kupi unoita sei, wakufanira kudzidza as you go. You are now learning as you go. I remember a friend yangu ndakutomuti munin'ina because she's now more like a young sister kwandiri. Anga ari muloja wemutini wangu Sani. Anditi sisi muJoni motoshinga. Joni hakuna hama. Because munhu anotobva kumusha chake kuZimbabwe kwachinzi uenda kwandira basa anodhambiwa papark station apo. Iwo watowanirwa kusanopinda muno. Chinhu chandoziva kuti your days are numbered. Akatanga kudzika neNissan uye achibhadhara masecurity ma10 rand. Kusingambozikanwi kuti ndabuda. Joni muHillbrow ndo mandakatanga kusvikira. Ndanga singambozivi, waitongodzika kodhizwa 10 rand kana kuti 20 rand zvodhipinda kuti mudhi yasecurity kadi. Ndinofanira kurumidza kudzoka before shift yekuchinja yaumwe new security kuti udzokere mukati vasazive kuti wabuda. Because hauna kuisirwa fingerprint, hauna kuisirwa pasi yekuti uri visitors pass here kana kuti kudi. Saka that freedom unenge usina. Ndakatsvaga basa tikapinda mutauni kutanga kuona kuti ndo inonzi vana MTN what. Ndikasvika kune imwe club. Ndakukanganwa zita rachona. Ndakachema. Because ndandaneta kufamba mutauni yese uchingoti kunotengeswa hembe, I'm looking for a job, vari kungoti no. I'm looking for a job, ukuthi no. Chikafu hauna. Pauri kugara ava vari kumutwini akubetsera kuti usanetsane namama. But hana solution yekuti akupe kuti right, ndikukutsvagira mari yekuti uende. Papasina that idea kana conversation iyoyo. In fact, ndaitonzi ndidzikise hasha then ndigodzokera kuna mama vachona. Murume vakutukana na mbuya vakutaura vana FFF chachirungu handizivi. Zvandisa ndakamboona. Tikutaura kuti isusu hatina basa nekutukana kwenyu. But ini chinzosera kumusha. I'm not even coming back because ndikutoona kuti apa wavatonditamba, but nditore zvinhu zvangu handiti zvandatenga ndega. Ndidzokere kuchi one room changu chana ndichigara, munhu akaramba. Zvikanzi uko ndokwanogara. So mukoma until now ndakabva ndapererwa kusvika izvi kuti since I've worked in South Africa handisati ndambowana basa rekuti kwanzi unotobatawo kunzi toti wabata kana kuti 3000 5000 ugosara neextra kuti unokwira basi pa 100 rand yo, but ndatenderera apa ndandiri ndega mukadzi angasunga vachida kubuda. Ndakafonera hama hapana akandibetsera. Saka ndichine simba, ndichine mukana ndati ndichemewo kwama neshamwari kuti ini makaita chingwe ndokumbira rubetsero rwekudzokera nemwana wangu. Passport yangu yakaexpire, mishonga makonzo ndakaumwa hazvina kushanda. Mataura imimi kumashure uku mukati maidanwa kana kunzi hure from age of 5. Yes. Why? I was raised na bamnini wangu step brother ya mudhara wangu. Tiri kumusha. Rambai mune sukozi tine part 2 ichange ichitevera pa next Saturday.
Kune vanoda kubatsira, namba ndo dzanga dzakanyorwa pavhidhiyo dzakanzi maka. Kana kutinyorera zvakare tinokwanisa kusvitsa message kwavari. Rambai munesu. Until next Saturday, same time. Musara zvakanaka. Musimudze chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse zvaunoona zvinoitika munomba hama mupfumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitwega ndikurumbidze ndadaiso ndinangendirere chinorongwa nemando wanizile mimo nemunondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini ndimirawo pane vanorira tirangarirei vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutranspota ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. zita tumisani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold